Ini ndinodawo kubvunza kuti, am I not forcing things here? Ndakarorwa ndiri virgin, habi ndiyenya kunditanga. Why did I say so? Because I feel like lack of experience ndo yaita zvidai so. This year habi cheated twice zvandakabatawo tikagadzirisana. Vanhu vaidanana navo vaivewo nevana vavowo, masingle mothers, uye vachishanda mubhawa. So nowadays habi anenge ari pamba, foni yake anongosiya as a way of showing kuti maybe haana magame for now. My story is, nowadays ndinokumbira bonde, I'm pregnant, ndinotonzwa kurida zvakanyanya. Ukasamutanga kunoedza pasina kana kuitana. I'm thinking kuti maybe vanasisi vaya vakamugonera zvekuti akatoona kuti I'm useless, handimunakidze. Handina kudzidziswa about sex what nevekwedu because vanhu vakangonyararawo so. Ndaitorayirwawo kuchurch, of which it wasn't that much. Am I wrong kufunga kuti maybe hapi Mrs. zvaiitirwa nevaya vakadzi vaya? I try vedu way, but chero tikataura nezvazvo anoti achachinja, but ngoma ndiyo. Chero kurara usina kupfeka, ukamuguma haatirimuki, haana kana chaanonzwa. Unotoona kuti patinozoita pacho ndinenge ndatomumanikidza mwana wevanhu. I have known him from the beginning, ari munhu aida sex, zvekuti wamutswa, doing all the positions, uchiti ukamuguma nemabhams takarara, aitodairira ipapo. Saka ndinoti zvakaendepi, taedza kutaura nezvazvo but haachachinji. He was someone wekuti aida sex chaizvo, but now one round otoridza ngonono. What might be the problem? Toshandira different towns and I'm about to go back kwangu iye osara. Saka toti akamirira ndiende here, asare adzokere kune masingle mothers ake aya vanomugonera. Ndatambura vedu, ndibatsireiwo.